Pane chitiko chakaitika muri Zimbabwe chatonoti ma human rights organization ava kupindira panhau yekukepchwa kwemapolitical prisoners. Chanyanya kwabhuhwa mashoko akataurwa naChris Mutsvangwa vari muPolitburo meeting, atora mashoko achiseka achinyatsokuratidza kuti ari kunakirwa, achifumura mutungamiri wenyika wemasandamdzo Mnangagwa achiti aiwa takakepcha vakomana ava kuti vasakonzeresa crackdown. Takaona akafumura mutungamiri wenyika zvisina kufadza pakuchete magaro emunyika yeZimbabwe. Sanapinda mashoko anobuda chitoko pana murebo subscribe like kuti now the bell icon. Tipinda mnangagwa muchinzi. Human rights organization and activists in Zimbabwe have expressed a deep concern over what they described as a growing crisis of judicial independence in the country. The recent remarks from the prominent figures in civil society highlighting a troubling trend of questionable court judgments and the detention of individuals without due cause, sparking fears of judicial compromised by political interference. Tinoona uyu anonzi executive director Crisis in Zimbabwe Coalition anoitira mashoko ekuti it is sad and unfortunate that these people are not supposed to be in detention. This gives answers to the disturbing trend where we have seen courts giving dubious judgments, Viva said in a statement. Tukona mashoko aya aturikuona kuti vakomana vema-human rights defenders vari kupindira panhau iyi vachiti aiwa judiciary achatooni nyangwe kukosha kwayo nekuda kwokuti hapana zvairi kuita, iri ichingopfidhiwa aiwa madecisions nevakomana veZanu PF. Vanoudza kuti aiwa batai nhingi, kana batiwa muise mujeri, musamupa bheu izvezvi, ngambogara mujeri, kana akauya postponda webheu rake ite zvakati. Zviri kuonekwa kunzi vanhu vakutotya kuti aiwa kana tinge tomboti tapara mhosva kana zvinhu zvatiwira, are we going kudefenda marights edu? Are we going to be abided by the constitution? Noda kwokuti tikuona kuti aiwa this Zanu PF work aiwa iri kukanganisa ugare munyika yeZimbabwe. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro this continued incarceration iri kuitiwa munyika yeZimbabwe. Nekucomment section medu musakana usubscribe or like machana turn on the bell.